Prominent activist Briggs Bomba is claimed that armed individuals suspected to be state security agents raided a leisure facility he operates in Harare with intentions to harm him. Zvachizoendwa manje takuona kuti aiwa this government yava desperate iri kungofunga kuti munhu wese atongova threat. Panapa takuona kuti vanhu vakuluza aiwa mabusinesses avo kana zvinhu zvavo zviri very precious, their possessions, nekuda kwethis regime iri kutya kuoutiwa pathis SADC summit. Saka ndapinda masvika bura nyuka unobva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa mupindura monyuka muchinzi. At the time of the incident, Bomba was not at the Sherwood Golf Club, where approximately 20 men carrying AK-47 rifles arrived in at least 9 vehicles demanding, "Where is Briggs Bomba?" Reports indicate that retired Lieutenant General Engelbert Rugeje, a member of the ZANU-PF Politburo, was among the patrons present during the raid. It is believed that he conducted the police after the armed men departed. Panapa ndo nauya tiri kuona tiona kuti aiwa vakomana vari kuatakiwa avava tinoona kuti hapana kana kutobomira mushe. This regime iri kutya inenge chimbotyei, inenge chimbovhunduka chii, noda kuti there havasi kana kutobomira, vari kuda kuzama kubata vese mapro democracy activists, nyange nevamwe vanhu vatori innocent zvavo vasina kana any crackdown yavari kuronga. Toona kuti these guys vari kufesa aiwa machallenges ekutoti vakutoluza nezvimwe zvinhu zvavo zviri so important. Votudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi, nokuda kuti akutoonekwa nevamwe vanhu veZANU-PF vari toripo amongst these guys vari kutungwa vachinoraidha vanhu. Pinai comment section medu dzemafungiro enyu, musangano subscribe, like, and turn on the bell icon.